patakasira nyaya da muri kubasa mauya here ne vanhu kutora nyaya ndinawo amagira mayama angava amaya magi na baba magi mi baba wa maki amai wacho tatudawo kuziva kuti nyaya iri kufamba pakati pababa nemuzukuru wavo imi munoizivawo sei? Hapana chandinoziva ndakatozobvunza vanzi murwere wakwamama ndikati kwamambo zvinonzi ndikati kwaitei saka hapana nyaya yandaziva. Hapana nyaya mamuchiziva kana kwamai izvo zvimwe chete aimbofonera dare havasi here baba havasi here baba ava vaifonera dare vachitivo nesuwo tichiri kutsvagurudza nyaya iyoyo kuti tione kuti yakafamba sei? Foni iyoyo ndakainzwa ini ndianaka imi munogara kuyo inogara kwamureva wamusha kwamureva pana ifona aita ari kuharara ne nokuti munhu akafona panyaya iyi airatidza kuti ni baba vemusikana achiti mazviwayo nesu tinawo ekuratidza kuti baba ava vari kudanana nemuzukuru wavo vachiti vari kuda kutoitawo tsvagurudzo yavo vachiti imi mifambirai mberi nenyaya iyoyo maitiro amuri kuita nesuwo tiri kuitsvaga ko iyoyo ndakainzwa inini vachitaura kuti toda kutoenda kumatesti nekuti nesu hatisi kugutsikana nezvekuitika vari vakomana vari kuharare vaningina venyu ndinogara kumusha saka panyaya iyi nyaya iyi yakabuda pamhepo yakabudana nabhodho vari kutaura kuvhireji kwenyu kumusha kwenyu kana kuti imi muri kuziva vanhu vakaendesa nyaya iyi kana muchiziva vanhu ava mudiki wakurira dare uye kuchenura kumhepo kwayakaenda bhozi kana yakatobuda kumhepo ichitaura pachena kuti vhireji pamunenura kuna chimina chakadaidaidaizvo porega kuti morega kuti aporapo imi muchenuru ndo pane nyaya yedare imwe yacho step number 2 dare rikuongorora sokudaro kuti chokwadi chinogona kuchiripo bhozi nyaya iyi ine vanhu vamanga romuvhireji venyu vakaisa kumhepo kunana kuzombora kana vanhu vachivaziva imi sokuna kwangu pana kuvapirira dare kana kunovapirira dare uchiminzi pane chokwadi panyaya inini hapana kuziva kana ndiye vari kuwakaita izvi asi unoziva kakuti yakaenda pamhepo izvi ndo zvandikazonzwawo yakaita pamhepo ya nyaya iyi zvayaita manje ndinoimba kuti uchenjeri hwashandiswa apa ndohwekudai ava mai ava tichivati isusu vatipe nhamba dzevanhu vataitaura navo havana kutipa nhamba dzababa nhasi taakuda munhu uya aitaura nyaya iyi achimiririra kuti shuwa nyaya iyoyo nesuwo tiri kuitsvaga nezvayo vari kutitorera munhu watisina kutaura naye nokuti munhu wataitaura naye su ari kuharare nhamba dzamakatipa dzababa vari kuharare ndo vanhu vatiri kuda ivavo nokuti vane umbowo hunobatika hwatakanzwa kweta imimi mazounza ava vasina chavari kuziva but isusu nhamba dzamakatipa kuti takonfema isusu ndokubva vatishuwa nyaya iyoyo tiri kuiziva nesu takainzwawo tiri kutoitawo tsvagurudzo dzekuti tiri kuda kuti vaende kunotestwa mirai vari vamakatipira nhamba nhasi mauya nevacho vamuri kuti vatipe umbowo muri kuunza vanhu vasivo
Mamuda upindura kuti ava ndio mukuru muthamati ndovatumana nawo kuti endai muno. ya kana vatumwa ngavapindure shoko irori. Kana vatotumwa vanofana kutotumwa vaine umpo hwekumirira shoko rakaiswa kuno rekuti nyaya iyi nesuwo tiri kuiziva, tiri kuita tsvagurudzo nezvayo. Ngavatipindure shoko iroro kana vatumwa. Ende vanobva vatipa kuti vapapi pakutsvagawo kwavari kuita. Hamuna saka mazviona here kuti maunza vanhu vasiripo ava vatika mazuva atakataura navo ava havana vana kutopirwa information yenyaya kota panapa panhu unofana kupa mungowo ndichezvina munenura namba 0734413369 ona yemunenura ne 0779032579 nababa womusikana 0772228890 right manzwa namba dzashedzerwa idzi ndo vanhu vatiri kudai vaya ndedzemuninginaka Halo dzenye. hapana Musoro. Inini maona andiri kuita ini ndikurasa kuti baba munene vane muzukuru wavo ndovakutotata nyaya iri yambo ichitenderera. Ende kuramba nyaya ichitenderera katotorasa kuti ayoka pane chokwadi chakuda kuiga papi. Nekuti sei mimi muri kuti vanhu vari kuno kwava vakataura kuno kwava ande havasi ivo vanofana kuuya nyangwe dai baba vaiuya semurudzo wemwana ivo vaifana kuuya ipombo. Ambona zvakaita mukuda kuti kana dai soiramba ichitenderera nyaya ikaramba ichitenderera zvina pano chokwadi chiri kuvanzwa papi. Wewe pakarepo tichiwedzera imimi baba somukwasha hamugone kuroverera atezvarawo vanzwaka uye futi kuuya kwamaita tatoona kuti hapana chinhu changa muchangodudza uye futi hamuzirimi vanhu vacho vari kudiwa sekududza kwamaita kuti hadzisi namba dzenyu pamusoro inanga ndatouraunawa nyaya ndakuno saka ndaitoti nini ndichatobvunzawo kudari kuti ko wachiona akaunza nyaya kwamambo ndiyani nekuti dare rinotongwa paine akataura nyaya newaari kupomera vomiswa yese pamberi pedare uye achiti iwe nhingi ndakakuona musi wakati uye nanhingi muchiita zvakati zvoita good evidence kumunhu wese ari mudare saka ndachida kuti kumbira kuti ndizivewo munhu akaunza nyaya ndomuonawo pamberi pedare achipaudza pupu wake kuti hongu ndakamuona musi wakati. Imimi handiri manzwa here mataurirwo azvaita zviri kunzi kunokwa hakuna munhu akaunza nyaya iyi ikanzi unzwa nopasi pamera ziso manzwa pa makazonzwa zvakare kuti atezvara venyu vadudza ivo kuti ikatotefenyuhwa mukati monyika muno kubroadcast yakabuda maringe ichipupuhwa chokwadi nhasi uno imi muri kuuya imimi hamuna chokwadi ende kuti hamusirimi vanhu vari kudiwa vanga vano nhamba dzakapiwa apa saka zviri kudurira kuti imimi muri kuvhara umbowo sei imimi mazouya imimi musirimi maidiwa kana iri foni yakashandiswa tinoenda kueconet net 1 cheleseo tonotsvaga munhu akaisa nyaya kupi yodzokazve kuna mamba wari baba waakuripota manje kuti ndakazonowana chii munhu uya ndakanomwana uku saka ndauya naye ndinoda kuti mundisungirewo munhu auye mudare chienzai approve chokwadi. matauriro amuri kuita manje muri kuona kuti muri kutaura zvakanaka anotsvaga umbowo ndivova zvino ivava vacho havasi kutsvaga umbowo semuenzaniso wekuti patakapedzisira dare ratapedzisira vari mudare takavati tiri kuda vanhu vafona avo vane nhamba idzo ndo vanouya kunomiririra nyaya idzi chisiyai nhamba dzevanhu ivavo ndokubva dzasiyiwa nhamba idzodzo ndokubva tafona ndobva tataura navo vakatiwo nesuwo tichiri kutoitawo tsvagurudzo nenyaya iyoyo tiri kuda kutoti pazoitwa matestis nemwana iyeyo ari munin'ina wenyu mimi saka munhu anofanirwa kunge achiita tsvagurudzo yekutsvaga kuti aita nyaya iyi ndibaba vase kutaurawo kwamuri kuzviita zvino baba ava vasi kuitsvaga vari kumirira dare kuti rivape umbowo hwekuti munhu akabuditsa nyaya iyi ndiani asi ivo vachitozvinzwawo kuti nyaya iri kutenderera. Bakure inini maonero angu ndekuti tamanje tichitowabatsira kuti waende kuEconet waende kuZBC
waende kuwana kuti tenesero or whatever company yakashandiswa information iripo baba wotora that information wouya nayo kuno wouya kunemi kwa mama mhosva yangu iyeri mudari ndakazonotsvaga umbowo ndakanohuwana kuEconet mapepa aya because kuEconet hauende pepa nemuromo unopiwa mapepa anokuratidza kuti zvechokwadi kuti uyu ndiye akaudza nyaya zvichitangirwa ipapo. Aiwa, ini noonera ndirikiita nawe icharamba ichitenderera saizvozvo yapita takati wandei ichiuya kuno uku kuEconet hakusiriko ndokuchabudisa kuti panochimina mashuwa kana kuti hapana. Uku kutotsvaga akataura kuredio anditi nyaya iri panapa ndiyo kutsvaga chimina apa kuti chiripo kana kuti hapana. Saka indanchiona kuti sedare ranganokodzero kuti rishedze mazita aya yani manhamba yakadzi vanhu vandu vanouchokwadi umbowo hwekupupura muziro vari kudi vakuita ivava vanhu vane manhamba ndo vamwe vakufanira kuti vapupure apa ndo pabuda kuti pane mhosva kana kuti hapana chi hapana mhosva. Somoonera maitira basa nengi vamboti tingatenderere takaswerera tine nyaya dzakawanda zvida kupinda. Baba vatakavapa nguva yakareba yekutsvaga mumbowo ndifunga kaka chitatu zvinhu atizi isingopinda tisivazogava wene umbowo asi umbowo hausi kubuya kudare ramambo zvareva takutenge tikutadza basa nemadzimambo takakupai nguva yakareba chaizvizvi titsvagirei umbowo unofakadza kuti mimi mubude munyaya asi matadza. Saka zvareva kuti takutange takuita zvekutamba nedare chataitira taichitira kana nyaya yavo yakadaro vamwe vanenge vachizviramba but mangwana munozochema paita dambudziko rekuti ava chimina chakaitika ichi munoona tadza kuzoona nhasi papera 5 years 6 years muzoona kuti pane chimina changa chakatoitika munopera bese dzinza rese muna kunopera nekuda kwechimina icho chinenge chiri mumusha chamune muchiramba nhasi chichivanza chichimina ichocho. Saka tiri kuti tingaswerere takusa judgment yekuti zvamakaita izvozvo makuna zvitendero. Aiwa ndichanchada kuti kunzwa imimi nenyaya yejudgment iyoyo ndakupai judgment ndichakuti kana marwadziwa nazo kuchambanya kuEconet muchaenda kupi nekunotora vari kuzika vachida kuti vanogona kusunungura imimi munyaya ndikuti nyaya ipere. Saka ndakuda kuda mombe tumeya kwamambo yemakuna ninoenda kumhondo dziri mbiri ndodzandiri kuda idzodzo. Kana maona kuti zveshuva irineya handina chandiri kuziva panyaya iyi ndimuchamhanya kuita kuEconet kana munotora vanhu vane mazita ataurwa kuti vakusunungurei munhu vozi vanhu ivo vaitotaura nemuromo wavo kuti nyaya iite zvakanaka. Mirai munhu wetataura takati nhumba haisi yenyu yemwana akazvarwa asi pane ushere kuti hwakaitwa makaita nemwana uripo upo unotoratidza kuti nhumba haisi yenyu asi pane kutamba kwamakaita imimi nemuzukuru ikoko ndokwadi kuti ndomakona handava kuti imi kana marwadziwa nejudgment ndimuchamhanya kuEconet asi ndatisa mambo ndoda mombe makuna neya kwamambo ninoenda kumhondo dziri mombe mbiri ndapedza kubva ndasati apedza zvemhepo ndatasa nemwaka wemvura mvura inoda kunaya nemakuna tichitadza kuchenura bochiripo da kuchenura dunhu saka achiti tatonga tadzoka mwachinoita kupai nguva mazondo matatu hapana chiri kubuda. Toda kuchenura nyika toda kuchenura nzvimbo hapana kwati kuenda kuti aiwa wakati hapana chanichenda kunzwa goli takakupai nguva yakakwana mazikoza ndataura nesekretary tatopedza apa ivo vakazoita kuti svondo inouya aiwa ndazoya neumbo unoratidza kuti aiwa ndandakasungwa nejokozo chiva chitisunungurai umbo hwavo iyoyo tinorevhesa judgment tinoita neumbo hwakazara asi zvanhasi tati isusu ngavabvise mombe imwe chete yemakuna enda kwamambo nenoenda kumhondo dziri ngati dziri mbiri.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.